shoko richiti mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Aite challenge nestatement iyoyo. Nokuti ndakatizirwa ndanamata kai. Saka akanaka akabva kuna Mwari tomuona kupi ndakatora ndega ndiri boys. That statement was dangerous to me. Kusvika ndakaita prayer ndichiti I need a revel Mwari ndibatsirewo pa statement iyi. Nokuti ndinogona kutomuramba izvo ndikatora akanaka anobva kwamuri. Wazviri pachena kuti haana kubva kwamuri ndakataga ndega ndizvo zvandakaona. Iro richiti akanaka anobva kuna Mwari. Then the Lord gave me this word. Panoti Mwari kana kuti God unogona kubvisa. Oisa panoti word. In the beginning was the word. The word was with God. And the word was God. Which means kana shoko richiti mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Wawina iyeyo anoita futi pa statement iyo pakuti kuti when you pray iwe unonamata kuna Mwari wacho. Iye anoisa shoko rake maari. Nokuti iwewe wakava born again kuti Mwari akugamuchire. Saka wawinaye akaitwa born again agamuchirwa naMwari ndiye wacho. Statement ndiyo yaifanira kunza divorce kana wane revelation. Nokuti wawinaye akava neshoko raMwari atobva